ndakwira dare. Taurisa. Pamusoro changamira. Ndakwira dare. Pamusoro pewenyasi aifambidzana nomukadzi wangu. Chikomba chomukadzi wangu. Chikomba chomukadzi wangu. Wanzori chama. Chikomba chomukadzi wangu. Ndacharuka. Mukadzi apa. Shure maizvozvo ndakabata makore bodi mufone yemadzimai vangu vachitaura nyaya. Anzonesa ni? Kakora. Unyasi kakora pindura. Anzori chikomba. Musarenyanya. Chokwadi chakaitika. Chakaitika. Iwe mwari manje. Saka ndatonge. Amuri kuziva maivhenzi. Kwa mwanozozive. Alright. Iwe wabvuma mhosva yako chowayanika kuti chokwadi mafambidziro akaita ndiromutaziya mainaro maakutonga manje fambidziro akaita nomukadzi wafamba mwedzi ningani katokaita ukaunyenga sei mukadzi womunhu ngosazivi mukadzi womunhu here kana ziri mukadzi weshamwari yako here kana kuti wangofambidzira zvingokukonzwa nemugwagwa here chichakaitika Iwe mbunyara chama. Ungokonza chingotsati mufambidzana vazongobuda wazabuda pachena chii chako muzukuru kama unyokamira sei Kuti muzukuru baba wake ndio muzukuru wangu. Mwana mwana watete saka uyu chii chako mwana wako saka kwauri kana yadaiso ndipo judgment aiwa chii chiripa upi pane chimina inyaya makaitamba munyerere kwenyikoko makachajana ke makachajana kasi sabhuku manje akarwadziwa nokuti makanga mamusiya munyaya sabhuku wenyu anoite zora wako mapererwa sabhuku wako akarwadziwa kuti wanga wati mumbenganizvi mbiri mukuona zvoita vanhu isusu toda kuisa chimina ka asava vakachajana bva maita sei mushure maizvozvo ndaida kutsvaga nyaya yangu kuti mukomana abvumechi kasi akasaina pasi pa akasaina pasi kasi wanga muchaja andamuchaja wanga muchaja nemwoyo wako mwoyo wangu iwe cheyuda kunyaya kaite sei yo vanhu vazongwara manje vazati kwamambo kunobva wasikopuwa mombe ina kasi kunze kwanenge vari vachi bhora ravo ari kuchipisa mukadzi waanorara naye everyday ari kuti haana basa ino kandipa ndakadya 500 hazi kuyo kuzine basa re handina zina basa chero wabata munhu wako handizvozvo andoda kuti muone kuti toda kuedza kuisa hunhu muvanhu but vanhu titasisa manje vanhu vatoita sei vatogara navo everyday idzi nyaya idzi musazitambe kudzimba dzenyu kuteerera wachimombe izvozvo musaziite mumba kwenyu muisire chimina iwe ega ndikudze uyu murume uyu haana chimina chimwe chete mumba kwenyu taura ndakuda kuti mutsemerane kuti mombe dzako dzikwana iwe dzako mbiri ndakuisira muisire mbiri dzake dzakakumbira vakanyorerana ndiye kana itembo iwe taura chimwe chimina chake chaanacho ndichipi akapa anzodzi yangu mimba chii chako iyanzadzi uyu chii chako muzukuru akapuwa mimba nani chii chako muisire dzimwe imwe mombe futi yechimina ini ndanga chingovavarira kuti nhamba yangu ikwane 4 mombe dzedu dzemusikanzwa dzinowedza kwana uyu anobatirwa mombe 2 chimina mombe 2 nembudzi 2 chimina chakasabhadharwa chinoramba chiri mumba mako kunyepe tarisai dzimba dzechimina mozodzesa zvadzidzokeredzere andesi zvabhadharo zvakesari nakesari maita basa enda kunze ndichoma ndikupe mazuva ekubhadhara mashoma iwe sumuka usaini
uyozotaura zve 2 weeks dzako dzokubhadhara. Munombosvika musiwo padzima unenge wagara mandiri ndakasvikirwa pamwe pacho pamwe ndobva zvisina kunaka saka ndisina kubatwa zvakanaka. Kakupei nhamba nekuti tikumuteera mazuva anotera. Mfana kana uchiita nyaya idzi dzemadzimai sarudzo ndeyako. Zviri nani kuti ubhadharwe zvinhu zvako zvakakwana nekuti izvozvi so uchibhadharwa nhasi atezva vari kuuya angati hauchike zvinhu zvedu kutenge ndiwo ahuriwa ati ndiwo akanganisirwa kunyebe. Saka kana uchiya kudare kuno kuziva kuti kuda mimbe 4 nekuti kwamambo kuno kuti unotopa 4 akatadza kutora yechishanu toita se tofasira. Uda kubhadhara sei nemukuru muzukuru wenyu? Uda kubhadhara sei? Unopukuta maziso akasuka ingotaura chete zvatoitika zvatopera izvi. Ini ndinoda kunazonzwisisa naye bayo muzukuru mudzimai haisi shona ikararasika here mwana kopai pamwe kuti anzi inzimbe munoda kutaura kuti mazona saka ngazi kuti chimino padhara shamani muisei wabhadharini pa 2 months vaisiredzese mombe 4 mu 2 months. Aiyo unozaka ukasatirina mind yako kuti munhu waona yahama unoramba uchinyenga misire 4 in 2 months. Zvinhu zvoda training ngezvi. Misire mombe dzatataura izvozvo. Handi muchechi mwe mhanzi arerera handizvozvo amwe madaira kwamwe hamusi kudaro ingwani. Ihameni ke kana iwo unouya nembiri dzacho ukatatadza kupinza 2 tinokuteera kumba kwako. Kasita kuti 4 in 2 months. Sumuka kuenda. Unoteera kwamambo 2 months akakwana.